nyararai vanhu wei vanhu vari kushanda kuchikoro vari kuona kuti muna achishanda achiita zvavanenge anogadzira masofa chichi achikoro chakarasati papa ezvo achatokwanisa kuti vanhu vaya kushanda kuchikoro nekuda kwababa vakatomufunga vanhu muri kuita sei vanomurenzi vakatichaura saka achatokwanisa kana mutero chaiwo havasitotera vapedza zvakanaka ko kana vachishanda zvavo vanouyisei kuti pangachifuura kuita basa rangu hapana mari yangu iyi ndiitire basa hapana ndokuda saka tavayachangamika naita mtinda zviri jirafa umeipa uri kubata wanyeperwa nasabhuku sabhuku vari nyeba mira nomubvuzo kumwe chete sabhuku vari nyeba ndira mubvuzo wangu sabhuku vanonyeba alright aiwa apinda pamurezara apinda vanhu havana kuuya kutadzisa mazita yavo tarisa mazita yavanhu basa ravangatichoma iroro ndakati mutero wakutaura akakumbikana ndakaudza sekitari tamataura davhini ndiri kuuya nayo masai yangu ndeyekunono iyo angatotaradza kudai sekitari angaripo chamwiriri andakamupindura arikude ndidaini saita wapedza tanzo sabhuku achitaura kuti kuvavhereji meeting kana wadaidzirwa musangano wahuyeni vanomuvatirwa padheti vake kuzwana unenge warohwa chiita unoita kuti vazive kuti warohwa ipapo daivakandiudza ndaikwanisa kuti warohwa chichiro zvakati ndaikwanisa kuita asi mutemo unoziva here panoitwa musangano samwari panogangwa musangano kuti panodiwa nhengira chimwe chabasa rakati rokuchikoro ningi akundikana kuuya aenda kunhamo aenda kuhurwere haunzi absent unonzi uri present panozva wakambotumirawo here kuna sabasa kuchikoro ndaiwandisipo zuva ravakutaura izuva hwani takaitira basa kuchikoro ndandiri pabasa handina kukwanisa kuenda ndora ndiri kuziva iroro iroro ndikuridai Warwara makore mangani nasapa? Awanda. Awanda. Ano chimwe chaungafunge wewe kuti asabhuku ava vakandivenga. Chimwe chete. Zviripo ndezvekudai. Zviro nezvinhu zvavanopa vanhu zviri. Handina kana gore hwanira wachowandira. Zvakaita mafitira ngeu. Gore negore akwanise surprise inopuhwa munhu aita sei kana kuti ari panzvimbo yakaita sei ari kumba kwake here ari papi chaipo anopiwa munhu zvinhu unopiwa zvinhu alright unomira paugerepa ndinawo unawo anochaka nekudara kubvudza mapano munoona baba magara kuno kuti satamise dari nguva ino sanyembe kubva kumakarongwa kuti kasika chinotaendekudari amanomambi zangu kudomvudire munotungamira mahousehold mangandiwa zvii 111 wewe wenga muwani 111 yewo ndiwega wenga yona sa izwa kuzora kudara zvauisa 2+2 iwo wemuna sabhuri 1 isi tudobva muna zvezvo tukano masabhuri kutako chokwadi fertilizer yakutano zvava kunyimwa iwari vanomujogo izvozvo imwe nyusati chigorona kwositavaziva pachipaka chatikakwa chikapawo mujogo mukuzhata paricho kutonzikana kugari kwachipakitenenge chipa munhu ichepia munhu anonzi atinangozatenenge chipa mune zvaaswara chipo orisabhura kuyenga inyaya yekuti wakusipenda kumusanga kutana nasabu chega tiipedze handinoda kuwirana sabhuku wako enda unoteerera sabhuku wako kuti uwane fertilizer hunge uchienda kumameetings uchionekera uchibatana nevamwe ndokuti unyorwe
nokuti hapana pachanyora sabhuku iwewo usipo, anonyora vanhu vasvika ende regai ndikudze imwe nyaya iripo, secret iripo mazuva ano iri pachena, ndeyekuti kana usina kutimba unonzi timba ugute ka, vamwe vabva vati timba ukuvare, but aiwa basa retimba ugute ndokuti uita sei, ugute iwewe upuhwa futi fertilizer, nokuti inopuhwa munhu achera makomba. Saka nyaya iripo ndokuti ari kumaka futi sabhuku wake nokuti haana mvura andipachi, but pane zvinofanirwa kuti zviitwe kuti uwane. Saka iwewe kumbira sabhuku wako ruregerero, udzokere kumusha unogadzirisa unhu hwako nasabhuku. Kana vanga vakateerera futi zvataurwa navavo ava, pakabuda mutemo wokuti pavhireji pega pega munhu ari kukumbirwa ka 10 kg kuchibage kokuendesa kuna sabhuku, pamwe novaona kutoendesa izvozvo wakaendesa Komutero omunda wako unobhadhara kupi? Nomwe mubvunzo wangu. Mutero hausodya ko iwe unoenda kuLens, ukuenda kuLens uchibhadhara, hausobhadhara. Ko nhasi kwawangoya munhu akuti munda wako ndewangu, unonzwa sei? Ndikuzvibvunzirei, ndokwamunoona information yakafanana naiyoyi, kuti mutero munda uda kubhadhara, hausodi uda kubhadhara, kuitira mangwana usazoinga kuti sabhuku akandimaka munda wakaona kuti wapuhwa mumwe munhu achiona ofa leta. Ora ndazvinzwa, chikumbira regerero sabhuku wako uende kumba. Maakumbuti mupurisa wenyere. Ndafarira chinhu 1, sabhuku haana kuti magona sabhuku hamuna kusiya munhu mashure, ibriki by briki yamuri kuita, hapana kusiyiwa behind. Hanzi ndimabvira nhasi ndima mupurisa wevillage, pakadii ipapo mapanzwa modaidzira chi musanganwa, kasi sabhuku usazokwirira sabhuku mudare munhu nokuti vakufanirwa kupa mbeu nokuti wapadze pani pavo pakomiti of 7 vakuisa ka saka ukazoshaya mbeu unobvunza koinga ndikudaidzira ingwani vaita basa sabhuku chena unosainawo ukwidze sabhuku, makwidzwa nani? Upe sabhuku mari yebhazi yokudzokera uko nokuti zvagadzisa ukamaka izvi wakuziva kuti hazviitwe ubva wapa mari yebhazi. Chenda nouchenda. All right. Sabhuku
aiwaka ndivo madzimai aNolin vari kushandiswa naMwari zvinoshamisa vayambutsa mwana wekugokwe anonzi iye Mary. Mary izita rinochirevo kureva kuti Mary ndivo amai vaJesu. Hatinatsoziva zvazvinoreva kuti sei zvazoitika izvi pana Mary, asi chatinoziva ndechekuti amai vaJesu vanokunda nekuti zvavanenge vakatakura zvinenge zviri zvepamusoro, nekuti vanenge vaine basa hombe rekuunza Jesu panyika. Nokudaro kurwiswa hakupere kana paine chimwe chinhu chinenge chirimo muupenyu hwemwana uyu. Ndo mafungiro angu inini samukoma Sly simbi yebasa. Tinoda kutendai nesapoti yenyu nemakomenti enyu. Handitika nekudaro kune avo vanenge vachida kubata madzimai, vabatei pafoni yavo, kwete yangu, batei pafoni yavo. Masvika ipapo munowana madirections vari muno muHarare. MuHarare vari muChadcombe ndo pavanoshandira mazuva ese kusara kwomusi wechina vanopedza masikati na2, musi wechina vanopedza masikati na2, musi weFriday havashande, vanenge vari kumasowe vachikoka simba Friday yega yega. Nokudaro musavatsvage masikati emusi wechina uyo musavatsvage musi wechishanu. Asi zvichizobva ipapo tichienda kumberi, aiwa vanenge vari venyu vachimirira kusangana nemi nematambudziko amunawo mukati meupenyu hwenyu. Kana vagona dambudziko ranga rina Mary asingataura achiitirwa tsvina mukanwa nezvidhoma, vakakwanisa kuhaka n'anga yakanga yaupa munhu akarwarisa Mary, vangatadza rako here dambudziko? Imbosvika pavari wotevedzera zvavari kutaura usina kudhauta, usina kushora mukati mako, uchaona kuti pamwe ndo gore rezambuko 2025 anogona kupera zvakanaka, upenyu hwako hwatambanuka, matambudziko nourwere hwauri kusangana nawo zvese zvavhurika. Uyu mwana makamuona kwatiri kuti asisataure, asi iye zvinezvi ave kutaura, aitoita mababy steps ekutaura. Haasati akutaura masentensi akawanda, asi izvozvo zvinotaridza kuti Mwari vari pabasa vari kushandisa madzimai Nolin. Nokudaro vabatei panhamba dzavo, mopuwa madirections. Vari muZimbabwe vese makasununguka kuvauya muchizovaona, vari kunze kwenyika ichai ari mavideo calls. Mavideo calls iwayo munotanga mapuwa madetails ekuti muise mari yavanenge vachida kuti muvaisire kuti basa renyu rigotanga, moprofitirwa, mohakirwa chidhoma, mohakirwa muroi wenyu kana muvengi wenyu, mohakirwa n'anga, mopedzerana nen'anga yacho zvainenge ichida. Kana madaro mayambuka. Kune avo sekutaura kwavaita vari kuti zvaMwari hazvibhadhariswe, aiwa regera vari kunzwa pamwoyo pavo pachirovera hana kuti amai ava vanokwanisa kundibatsira, vabatsirwe. Iwe enda kwaunokwanisa kunge uchibatsirwa kana kwawagara uchibatsirwa. Zvemuyedzo vazviramba. Sitanozuvesa tafumanai simbi yebasa, tiri pano pa Sly Media TV, building bridges. Takambenge taisa chikumbiro chiti kana kune vanenge vaida kupa madzimai nzvimbo yekugara, aiwa vati ndiri pano paChadcombe, hapana kwandiri kuenda pari zvino. Zvikusvika mweya wataura kuti chiregai ndibve panapa ndichienda pamwe pavanenge vapuwa namweya mutsvene kuti vanoshandira. Nokudaro maoffers edzimba ayaya ngaawithdrowiwe zvaro. Nesiwo statement iyoyo, we are withdrawing officially that statement yekuti madzimai vari kuda pekugara vachishandira. Aiwa zvavo zvinotungamirwa namweya mutsvene. Yanga iri misikanzwa yangu yandanga ndangoitawo inini mukoma Sly. Nokudaro aiwa, we have withdrawn that request to you. Thank you so much.